Zvazodhakwa manje mwene webhawa azobudikira. Passion Java aimbobuda achimbojamba nekaLamborghini. Lambo yangu chichi. Lamborghini yatorwa nemuridzi wayo. Handisi kuti yatorwa kana tingangoti dzakasara nemuridzi wadzo. Lili Java atanga kuzviposta achibuda ari pamota dziya maLamborghini aifurayirwa mazai aya. Ende maZimbabweans vari kuita kufara zvisingaite because tukomana kuti twanga twakupa pressure tuchiti ina ndiri muZimbabwean utasa zvakaita mukadzi wangu ndizodaiso ndizodidiri imba yangu zidhende rangu randakatenga this that takotambozive kuti zvinhu zvanga zvitori zvese munhu akuti akangotorwawo yes vese vanga varikuita zvechechi but mukadzi akatosara achingokondenya nechechi saka toona kuti musikana waya anogona anga arikuita zvechechi yake kare ari ega ndobva angosvika achingohajegwawo nechikomana ichi ndobva vakatochata vakatanga vatokondenya vachikuenderera mberi nelife. Chikomana ndosaka chairowa giya bhora mberi mwana chichitoenda chakadaro ma1 aiwa ndangoti ndingopfana nepanapa ndingokuzivisa kuti ma1 ndozvinhu zviri kuitika. Passion Java ari kunyadziswa nhasi ari mukunyara. I don't know wherever he is right now kuti achati kudii but ndoziva kuti nyadzi dzinokunda adzo rufu zvakaoma. Mwanasikana azongozvipira ngobuda musaga achipostana nemaLamborghini ake. Java wamene kuti achapostana onekwa ari ikokoko kana uri mumwe waJava munongofonerana mungoudzana ikokoko kuti pakashata shamwari chisikana chazongofunga kungoputika musaga zvacho because sitozviziva imimi mese muri panapa makamboramba kana kuramba nevakadzi imimi haumbosimbosvika pakuti unosiya imba wosiya nemota zvese zvongoidhiraivha pose chure hembe dzake mukomana achapfeka maguchi aya chakati changu cheguchi chakare zvinenge zvakatorwa zvese zvikanwa auctionwa zvezve ndikutori zvechikamu chekuzora izvo zvikufonera kuti uchiri kukwatisa rikuafoda kutengera kana vana vaya breakfast kana kubhadhara school fees unotozonzwa zvakawanda vanotozwa kuti pamwe iye ndiye akutongochengetwa achingonzi baba wenyu akangopfurwa nekunoko wachibva kunzara kuvaibva nakoko vakazongonikirina vachiri vakaonda vakazongobvawo vangotsvinda panapa ndo inenge yango history inenge yakungonzwa vanhu.